Maswera sei vedare tinochingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini ndiri mudzimai uye ndine makore 36 years ekuberekwa. Iniwo nemurume wangu mukoma takaromba, but panguva iyoyo patakaromba tainge tichingozvodza kuti tainge tichida kuti tinge tichipiwa mari dzedu. So murume wangu ainge akashandira umwe murume wemuno muSouth Africa, saka murume wangu iye engineer, saka vakabva vazotaurirana, then uya muSouth African akabva ati ndanzwa nemakuhwa kuti ndinokwanisa kutohwina tenda, but ndoda kuti iwewe unge uchindibatsira. Rainge riri tenda remagetsi kune imwe village uko kwainge uchifanira kuti kunge kuchizoiswa magetsi. Saka murume wangu akabva azogadzirira uya muSouth African a business plan and everything. Zvino pakuchizono registewa kwekambani, murume wangu vakabva vatoti vainge vachitoda passport yake nei ma proof of residence, ndokubva azonzi iye ainge achazoitwa the director of that company. Zvadaro mukomana murume akabva atosiya basa kuya uko kwaainge achishanda, ndokubva ati sezvo inini ndava director, kambani iyi inoratidza kuti ine potential, ndinofanira kuti ndinge ndichiisa all of my effort that site. Then murungu waainge achishandira akabva ati une shuwa here nezvinhu izvi zvauri kuda kuita, never trust a black man. Dai hako wangoramba uchishanda, at least unoziva kuti each and every month mari yako unenge uchiiwana. But murume iye akatoona sekunge murungu uya waainge achishandira ainge achitomutsikirira pasi. Handidi kunyepa kana neniwo mukoma ndakatoona sekunge iyi yainge itori a lifetime opportunity, ndokubva ndavakurudzirawo kuti vange vachisiya kuya kwavainge vachishanda, ndokubva vachizotanga manje kushandira uya muSouth African. Zvadaro mukomana tenda vakazoti vakati vabata tenda pakabva pachizotengwa motikari, because uya wacho ainge ari main director akabva atenga motikari yake an Audi Q7, then ndokubva achizotengera mukadzi wake. Akabva azotanga kungotengera vamwe vanhu vainge vasitombori nei nekambani, but motikari idzi dzainge dzichioperate as if they are operating in the company, but they were being used for personal use. Saka murume wangu akabva achizotanga manje kunetsana nemurume uya akabva ati aiwa, zvinhu izvi zvava kuitika apa, we are just pumping out money, plus inini as a director who is always running around ndiri kufanira kuti ndinge ndichiwana motikari. Mukoma chimotikari chacho chakazopiwa murume wangu, kana iye akabva achiramba akabva ati ndicharamba ndichingoshandisa zvangu motikari yangu yandagara ndiinayo. Saka murume wangu mari ainge achipiwa salary yake yainge yakatonaka, but ainge ava kuona kuti uyu manje ainge achizviita muridzi wekambani, iye upenyu hwake hwainge hwava kutofamba, uye ainge ava kungotenga dzimba achitenga motikari achiita sei. Saka vakazongoramba vonetsana, then zvaakazoita manje uya muSouth African ndezvekuti akabva achizobvisa murume wangu paudirector, hamena kuti vakashandisa chikiribidi chipi. Murume wangu akazongonzi one day, iwewe you have to know kuti you are an employee of the company, iwewe you are no longer the director, because you are getting yourself involved mune mamwe mabasa asinei newe. Ndokubva murume wangu atobviswa paudirector paya. Murume wangu akarwadziwa, so vakabva vazochitenderana, because uyu ainge ava kuti iye ainge achida kuenda kunomhangarira uya muSouth African kuti yavakatoita iyoyi itori fraud. Saka uya akabva ati it is fine, ndikufanira kuti ndinge ndichikubhadhara. Saka mari yatainge takanzi tainge tichazopiwa, tainge takanzi tichapiwa 1.5 million, ndo mari yatainge takawirirana iyoyo. Saka mari iyi mukoma kubuda kwayo yakazonetsa. The first payment takaiwana because takapiwa, this was 500,000 rands yatakatanga tapiwa. Patakapiwa mari iyoyo mukoma takabva tatoita zvenemusoro nemari iya. Murume akabva azoenda ndokubva azotenga truck, a second hand truck. Saka truck iri yamukoma rakazotosvika pakuti saka truck iri rakazosvika pakutotenga mamwe matrack. Pari zvino tava nematrack iwo anokwana kuita 7. Zvadaro mukoma takabva tazongoramba tichingonetsana nemunhu uya tichiti toda mari. Saka murume wangu paakaona kuti munhu uyu ainge atofunga zvake kuti ange achiti nyudza mari, murume akabva ati
haisi problem. Isusu zvatava kuita ndezvekuti patichadzokera kumusha tofanira kuti tinge tichienda kuchipinge uko ainge aine imwe friend yake yainge ichibvako, saka ainge akataura nefriend yake ikabva yati haisi kana nyaya. Takabva tazoenda kuya mukoma, takati tasvika kuya ndokubva murume azotaura nyaya yake. Akati ataura nyaya yake ndopatakabva tazonzi taifanira kuti tinge tichitenga duri. Takabva tazotenga duri riya tikabva tazonzi tinge tichidzoka naro mudare, ndokubva taita saizvozvo. Zvino takabva tazonzi duri iri taifanira kuti tinge tichizouya naro zvekare kuno kuSouth Africa, ndokubva tachizodzoka naro kuno kuSouth Africa, but rainge ratogadzirwa. Saka takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichirichengetera muwardrobe duri racho iroro. Zvinopamba apo patainge tava kugara at that time, ipo painge paine mafitted wardrobes. Mukoma takatoita zvekutobvisa mashelf aya tichiitira kuti duri riya ringe richikwana, ndokubva tachizoti tichazoripeya wardrobe iyi yatapwanya kudai kana paya patinenge tawana pamwe pekugara. So mukoma ndozvatakaita ipapo. Tainge takanzi duri iri taifanira kuti tinge tichizorichengeteramo muwardrobe imomo, uye zvekare tisingaivhuri wardrobe iyoyo for 3 good months. Ndokubva taita saizvozvo. Nemurume takabva tatoita zvekutoloka wardrobe, tikabva tati hatidi kuti tinge tichizoita mistake. Nhumbi dzedu dzose takabva tazodzibvisa ndokubva tazoisa mune mamwe mashelf. Mukoma tikagara ende tainge takanzi murume uya taisafanira kuti tinge tichizomubvunza mari yedu. So mukoma mwedzi wechi3 wakati wava kunopera, murume uya ndopa akabva azotumidzira umwe mwana wake musikana, akabva azouya ndokubva achizotaura nesu, akabva atiudza kuti baba vake vainge vachirwara very serious, saka vainge vachida kuti vange vachitaura nemurume wangu, because ivo vainge vachiti kana ndikangotaura naye murume uya ndiko kutopona kwangu. Saka murume wangu akabva achizotanga afonera n'anga iya yekuchipinge, ikabva yati hapana kana dambudziko, enda zvako muzukuru. Ndokubva tachizoenda kuya tikabva tazotaura naye murume uya, akabva ati iye ainge achida kuti ange achitumidzira mari iya yainge yakasara, akabva ati ainge achida kuti murume wangu ange achizomuregerera, ndokubva akumbira roregerero paya. Saka iye akabva atoita transfer, akaita matransfer maviri musi wacho iwoyo, then tikatoona kuti mari yedu yainge yakwana. Zvadaro mukoma takabva tadzoka zvedu ndokubva tamirira kuti mari iyi inge ichizokliwa nebank, sezvo yainge iri mari yainge yakawanda. So mukoma isuwo hatina kutoziva kuti paya patainge tawana mari yedu hataifanira kuti tinge tichivhura dhori yariya rewardrobe. Taifanira kuti titange tadzokera zvekare kuchipinge tinge tichienda kunovharisa dare, because n'anga iya yakabva yazopopota ikabva yati ko imi hamuzive here kuti kune chinhu chinonzi kuvhura dare zvekare. Dare iroro kana ravhurwa rinofanira kuti ringe richizovharwa. Ipapo ndo patikabva tatoziva kuti tainge tatokanganisa. So mukomanashi panguva yacho iyoyo tichingosvika, so takati tasvika pamba ndo murume paakabva azovhura wardrobe iya ndokubva tazotarira tikabva taona kuti ko duri rere rainge risisimo muwardrobe. Takabva tangoti zvimwe kuda rakadzokera ikoko kuchipinge, tikabva tazotaura nayo n'anga iya. Takati tataura nayo n'anga iya ndopa yakabva yazotiudza izvozvo zvekuvhurwa nekuvharwa kwematare, ikabva yati muri kufanira kuti munge muchiuya kuno nekukasika. Saka takabva tazotopinda muroad ndokubva tadzokera kune n'anga iya. Takati tasvika kuya ndokubva tazoitiswa meko, because iyo yakabva yati painge pava kuda kuti pange pachizivikanwa kuti chinhu ichi chainge chapanduka, duri iri rainge rapandutswa nei, uye kana kuri kunzi iro rainge razvipandutsa, duri iri rainge razvipandutsa rikaichinja rikaita mhuka ipi. Saka takabva tazopiwa umwe mushonga uyo watakanzi tichingosvika taifanira kuti titange taita bonde. Kana tapedza kuita bonde, then ini ndaisafanira kuti ndige tichizvipukuta zvekare, nemurume aisafanira kuti ange achizozvipukuta, then tobva tachizoenda tobva tazonovhura wardrobe iya, tobva tazomwaya mushonga uya. Saka takabva tazoti patakadzoka kunongo kuSouth Africa, kunyange tainge takaneta, takabva tangoshingirira kuti tinge tichivaka bonde ini nemurume, then takati tapedza handina kuzvipukuta naiyewo haana kuzvipukuta, ndokubva
tazotora chimbiya chiya chainge chakazara mushonga wacho watainge tapiwa ndokubva tazomwaya mwaya muwardrobe muya. Saka ipapo patakavhura hatina kana chatakaona. Zvino mukomana She takazoti tarara. Ini ndakabva ndatanga kurota, ende ndichirota kudaro zvandainge ndichirota ndo zvainge zvichirotewa zvekare nemurume wangu. Saka ini ndakarota nyoka. Nyoka iyi yainge itori muwardrobe, but nyoka iyi ndakairota ichitobuda muduri riya. Ndokubva ndavhunduka ndichingonopepuka kudai, ndakabva ndaona kuti murume wangu ainge achitochema ari kuhope. Ndikabva ndazomumutsa, akabva andiudza kuti iye ainge azvirota achibva somewhere. So pakuzonopinda mumba akabva azonzwa sound ichibva kubedroom, ndokubva azopinda mubedroom, ndokubva azonzwa kuti sound iyi kakushinyira kainge kachibuda muwardrobe. Achizonovhura anoti iye ndopaakabva azoona nyoka iya iri muduri, ndokubva yazomuruma, ndokusaka ainge achichema. So mukoma patakazoti tichienda kunovhura wardrobe takabva tazoona kuti mainge muine nyoka, but nyoka iyi mukomana She iyo ine musoro wemunhu. Yakabva yataura nesu ikabva yatiudza kuti iyo yainge iine nzara. Handizivi kuti ndikati munhu here kana kuti nyoka yacho iyoyo. Saka takabva tazotaura nen'anga iya, iyo yakabva yazotiudza kuti mangwana ndopa yainge ichazopinda mumatare, yainge ichazotiudza kuti taifanira kuti tinge tichiita sei. Hei mangwana mukoma, takaswera muswero wese wezuva takangomirira, then ndokubva yazotifonera ikabva yati vazukuru, nyaya iyi haitauriki pafoni, muri kufanira kuti munge muchiuya kuno. Zuva ratakasimuka tichibva kuSouth Africa tichidzokera kuChipinge ndo zuva ratakafonerwa neuya mwana wacho achiti baba tavaendesa kuchipatara because varwara. So takangoti vachaita right. So tainge tisingatombofungidziri kuti murume uya nyoka yedu iyi yatainge tava nayo ndiyo yainge yava kutotanga kutomusveta ropa. Saka takazoti tasvika kuya, then sekuru vaya vakabva vazoti nyaya iri panapa vazukuru ndeyekuti imimi matova nechikwambo chenyu chamava nacho. Saka chikwambo ichi chinofanira kuti chinge chichitsvakirwa gona, nekuti mugona umu ndo munofanira kuti munge muchizogara avo vacho vamuchange muchizochekeresa. Saka vakabva vazoti zvino chikwambo chenyu icho chinokurakidzai mufananidzo wenyoka, icho chinoraramawo zvekare neropa. Saka mugona renyu ndo munofanira kuti munge muchigara vacho avo vachinenge chasveta ropa kuzonosvika vachizonofa, nekuti mweya yavo kana ikazongoregererwa ichingotenderera ndo painobva yazodzoka kwamuri. Kana ikazorwidzana nemi ikakukurirai pamasimba ndo pamunobva mazopenga kana kuti ichazouya kuvana venyu. Saka munofanira kuti munge muchigara makaiisa mujeri mweya yevanhu avo vamunenge maurayisa. Saka mukoma takabva tazogadzirirwa gona riya ndokubva tazoritora tikabva tazodzoka naro kuno. Zvino mukoma takati tichirimo mudare muya ndipo patakabva tazoudzwa nasekuru vaya kuti nyoka iyi yainge iine nzara. Zvikabva zvanzi ichi chikara ichi chekuti haukwanisi kuti unge uchiita manegotiations nacho. Kana chikara chakuudza kuti chine nzara unofanira kuti unge uchichitsvakira zvokudya, nekuda kwekuti chinozogumisidzira chabata kana mwana wako chikadya. Saka murume akabva azonzi aifanira kuti ange achisarudza uyo waainge achida kuchekeresa. Ndopa akabva azoti ko azviite here kuti wacho iye uyo akakonzeresa kuti tinge tichizosvika apa patasvika iye ange achifa, nekuti ndiye akakonzeresa. Sekuru vaya vakabva vati zvinoita chizukuru zvinoita. Ndokubva vazotora girazi ravo iro ravainge vachishandisa vakabva vazoti murume wangu ange achimudana uya murume ainge akambozama kuti vhara mari yedu. Ndokubva azomudana nezita rake nesenemu. Ndokubva azouya murume uya takatomuona mukoma ainge atori muchipatara. Murume wangu iye akabva azopiwa banga, akabva azonzi aifanira kuti ange achimubaya. Ndokubva achizomubaya manje mugirazi muya. Ndokubva tatoona kuti girazi riya rainge ratozara ropa uye pafloor painge patozara ropa. Then ng'anga iya ikabva yati aiwaka ropa iri
iri nderekutiwo zvinhu zvangu zvandinoshandisawo pakurapa zvinge zvichizonwawo, zvinge zvichizombodzimurawo nyota. Vakabva vazoti asi racho rakawanda ropa ndo randichazopawo nyoka yenyu kuti inge ichizonwa, kuti inge ichizokwanisa kukuchengetedzai, nekuda kwekuti zvamatova nemushonga kudai vazhinji kwazvo vachazozama kuti vange vachikukuvadzai mukufamba nemumabhizinesis enyu. Saka iyo nyoka yenyu munofanira kuti mumeke sure kuti nguva dzose inogara yakaguta, nekuti kana yakaguta neropa hakuna kana chinouya chikaikurira, inenge ichikuchengetedzai. Takazodzoka kuno mukoma ndokubva tatoenda kurufu rwake murume uya, ende hakuna kana akambofungidzira kuti ini nemurume wangu ndizvo zvatainge taita izvi. Usiku hwakazoti hwasvika mukoma ko ndainge ndisingatozivi kuti kana zvichinzi waromba unenge watofanana nemuroyi, unenge uchitomuka usiku kuita kunge muroyi, unenge watongova muroyi, unenge wafanana nemuroyi chete, unenge usingangodyi nyama yeavo vaunenge wauraya. So ipapo mukoma nemurume takazoti tabva kurufu rwemurume uya zuva iro racho ravainge vamuviga. So musi wacho uyo waakazovigwa murume uya takazoti tichibva kuya ndokubva tazodzoka zvedu kumba kwedu. Usiku hwacho mukoma takabva tatoenda zvedu ndokubva tatonorara very early. Ndini zvekare ndakatanga kupepuka because ndainge ndichinzwa chando. So ndakati ndichitsanzadzira ndichitsvaka magumbeze, ndo pandakabva ndaona kuti ko zvandainge ndisiri pamubhedha wangu but ndainge ndakatomira pedo nemurume wangu, ndokubva ndachizomumutsa naiyewo ndokubva avhunduka akabva ati ko ndiri paiko. Ndokubva tatanga kutarira ainge tiri kumakuva. Ndakada kuridza mhere, then nyoka iya ndo patakabva tazoiona. Nyoka iyi yakauya ikabva yati vabereki vangu musatya nekuti ndinemi, hakuna kana chinokwanisa kukukuvadzai kana ndiinemi kudaro. Saka nyoka iyi mukoma iyo yakareba, yakabva yazomira zvekuti yainge yakaenzana neni, ndokubva yachizondiruma, yakandiruma pahuro apa. Kubva ipapo payakandiruma mwoyo wangu ndakanzwa kuti mwoyo wangu wakabva waomarara kuita dombo. Hei vedare ndo message iyo yekutanga yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kubva ipapo pacho patakazotora ropa rake murume iyeye tikarizadza imomo mugona ravanga vachiti gona ravo. Hanzi ropa iroro rakazoti rava kunopera, ndo patakabva tazochekeresa zvekare weukama. Saka nanhasi uno ropa rake richirimo. Yo, strange things do happen in this world. Akomana zvakaoma, zvakangooma hazvo vedu we. Yei, mazvinzwa ka? Hanzi kana waromba unenge watongofanana nemuroyi, unenge uchitomukawo usiku uchitoenda kumakuva. Yei.